yave chimo pumba ndizo zikopu andito pumba takufunga rukare azidenga roti andiwo mwaka azimangu pumba wanonoka mwaka siroto mariwe Kelvin, hello. Nemurume Diana Moyo. Thank you, my sister. Many Achirenga, how are you? Yes, man, usually say, how are you? Ancelia, Machiri, Lichichi, how are you? What do you say, Lichichi? Did you say? Guys, Muri say maskara say mamuka say sanbanani ninjani tumela madegwa na budhe kumati mananyika kwa Muri say go guys. I hope you are all okay, guys. Song irikurira iyo deep meaning guys. This is our next jar praiser. This boy is nice boy. Anichika nice boy. Anon's nice boy. Mfana uimwana mudiki arikuimba hapa. Saka guys, paka pinwa link yake ye YouTube channel guys. Let's go and support this boy. He is our next jar praiser. I bet you guys. Let's give this guy only 2 years. Mwana uyu anoimba hana ke recognition so far, but mwana itere mone music yake munzwe anoimba uyu ndi jar praiser chai. Anti maona chai. Saka ngati support mwana uyu guys. Hanzi ndikuda mafuta. Alright, fine, say unotibata ku WhatsApp, mafuta ari ku WhatsApp anditika ari ku WhatsApp. Saka guys, tula bekilde kwana, right? Saka guys, mwana uyu anonzi nice boy.
anzi zviroto andika zviroto zvawira mugomba zviroto mainzwa meaning kune mavakateerera so mainzwa meaning yesong mainzwa kuti iri deep zvakaita sei apa kamfana kakaimba apa antimazviona. So guys, ngatimufollow ku YouTube. Let's get to here. Let's support our own upcoming artists. If but there is we don't support our upcoming artists, guys, you know what happens in the art music. Hakuna anobvaka vasi apa spotlight. Havazikane vakaenda kune ma big celebs kuti vakumbire kuridzura music yavo. They are charged mari dzakasviba andichika vavesi vamunoziva vamunoziva vana vesi vane talent vari kuzama ku break out into the music industry. They can't because vakaenda kunonzi toda ma $300 $400 US dollars. Yeah, saka $50 kana recording company aipo. Saka anodi. Saka guys, Super Diaries gore 2022 tiri takachinja guys. We are going to support all upcoming artists edu. Tinenge tichiva supporta pano and kana vachiputika ngavaputikire from Diaries pano and we will support them, we will play their music. We are tired nekuplay music yevanhu vari kudya mari kudhara. Makaita mambiri kudhara makadya mari kudhara guys. Toda young blood, you want fresh blood and we kuti support ewo. At least havasi kubira munhu havasi kudi vari kuzama kuzvitoro zvakanaka. Saka ma Diaries 2022 iri kuuya. Let's focus on promoting vana vechidiki vari kuuya. Une hama yako irimo music industry guys, ma Diaries, but ari kushaya kuti opinda sei okwana sei andichika bring him uya naye. Let's try and support, let's try and hear their music, let's try and analyze their music guys. Isusu pana patotaura chokwadi kana isina kumira zvakanaka titomuudza ipo aiwa chimboenda unogadzirisa ndichi because we are not going to charge them anything and they'll be coming here for free and kuma artist makuru ko vari kurohwa mari dzekuti anenge astori naye bhutsu ozonzi kuzoti $400 zekuti music izikanwe and win or lose unogona kuzikanwa unogona kusazikanwa antimazviona. Saka une hama yako uya nayo titeerere tese music pano pa Diaries yacho toona kuti inoita here kuenda kumarket kana isingaiti be honest nemwana kuti chimboenda unombona wowedzera ma lyrics apa pazvinosvinyatsoita that anoona kuti vagadzirise. Thank you Audrey Wawadi, thank you Yanga, thank you and ndoshatiri kuda izvozvo. So we are inavo kana muinavo guys, I know kuti they're quite a lot in WhatsApp mangu and but 2021 ndanisiri kuita izvozvo but 2022 ndakavaisa pa priority yangu vana vese vava kuti toda kuvasimudza timboonawo zvinyuwani timboonawo guys mazita ose vamwe takumaziva todawo zvinyuwani. We want young blood and todawo young blood, the future of Zimbabwe ndo vechidika isusu tachembera isu guys. Munofunga kuti pana dzimwe 30 years to come tinenge tichiri kutaura kuti tinenge tichipo here guys, but vana ava guys vanenge varipo vanoda kusunga vachida kuenda kumberi and saka ngativasumudzirei tionesane kuti vari kuenda kumberi right. So guys zvikuitika panapa ndichamhanya nebhora because tine nyaya mbiri and tine nyaya 2 saka ndatirega nditange neiyoyi tigozopinda mune imwe yacho nokuti iri kuteera yacho ndinaso kuti panogona kuita hondo, panogona kuita fight, tinogona kungorohwa handimaona pafoni kana kungotukwa handimaona asi toda kumbofamba munye zvakasimba kana tazomubata panapa toda kutombomutsika zvakasimba chaiko handiti because tiri kugadzirisa nyika and 2022 tiri kuuya kuzogadzirisa nyika kuna 2022 ikokoko hatisi kumira handika tinongomira sezvazviri pachokwadi ipapo ndo patenge takamira. Chakaipa handiti chakanaka chinongotaurwa chakaipawo chinongogadziriswa handiti tichienda takadaro tiri tose sema Diaries kudai so takamira pamwe chete handiti. Saka right nyaya tinayo nhasi guys inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa handiti inyaya inosiririsa kuti takatamba Christmas taifara vamwe tichita sei kune memhuri yaichema guys yaichema zvezvatinogara chikudzai kuti ma symptoms nema signs ma red flags munomaona muma marriages muma relationships but munoignore. You come vazhinji venyu munouya kwandiri motaura nyaya dzenyu andi ndinenjiza nyaya dzenyu dzakawanda dzamunenge muchindudza dziya andi ndokupa advice kuti ona chiya tidai handikwanisi kukudhonza neruoko because uri Cape Town kuti ndikuperekedze kuenda kunoripota police nekusama protection order handikwanisi ndikuperekedze because pamwe unenge uri kuJoburg ndikunoku kana Eastern Cape kana Western Cape ameno handimona but kana tataura ndikakuti chisumuka izvozvi usadelay rova pasi enda unoripota. That is exactly what should happen. Hanmaona munomira moti kana wamborowa papa uchikurwadziwa unenge une shungu unomhanya kuenda kunoripota handiti police tanda kudza yana simelika indotadzwa mapicha kana video call nanenge akazvimba akatsemuka handiti chimanya police zvikurumidza handitese police ndichiona famba tinondifonera kumapurisa dzimwe ndotaura nepolisi yachiona because chiri chinenge chinetsa ndojobera kana chingave chitluzana chichiti kutaura nemapurisa paya kesi yovhurwa ndozobvunza follow up yekesi kana after 2 weeks zvakafamba sei kesi yaufa konsimeli akazoya akati ndataurirani takazotaurirani saka takana withdraw case.
guys unopera power so unonzwa mudumbu unopera power handi mazviona unoita kupera power kuti neva kumana saka zvofamba sei andi imimi varume muri kuita basa kurova vakadzi muchichisa makusori yenyu nasa ndisikusekererai handitika muri hadza dzangu ndokudai but kutsiurana kudiwa handitika upenyu makambona kuti is very hard kufamba uchingocheuka kudai uri uchitsvaga uri pawanted uchingodhera kuti ndaonekwa kuti vandiziva kuti freedom yako goni nenyaya kuti warova munhu wauraya munhu freedom yako goni wangofamba uchingocheuka over your shoulder kuti who's looking at me kuti andiziva does he know me maybe ameno unenge uri pawanted all over handi mazviona siyana ine kurova vakadzi haasi mapunching bags haasi mapunching tools ekuti munorova vanhu munorova vakadzi kana zvisingasaiti handiti guys we know kuti people gets out of love sometimes the love dies sometimes handiti you are allowed to divorce handiti hazvinyadzisi musagarire marelationships kugarira vanhu handiti musagarire marelationships kugarira vabereki vanomangidza vana kuti ndo zvinoita dzimba dzokera kuba kwako inini ukadzoka pano ndikukuramba kana kukukesa handiti mazviona please vana vari kufa mukati memamarriages vana vari kusangana zvakawanda mukati memamarriages but havachazivi nenyaya yekuti mwana akura achiteerera vabereki vake anomhanya neflow zvamunenge mamuudza muri kumboziva here kuti mwana ari kuenda through chi kana imimi time generation yatakakura isusu handika tairohwa tiudzwa kunzi no ndozvita dzimba handiti macases even ekurohwa tichiurayiwa ngari mashoma tairohwa nezvitorobho handiti mairohwa nezvitorobho zvazviya kudhara vabereki vedu ndozvamairohwa nazvo mazuvano vana vemazuvano vanorova kana nebanga kurova nebanga kurova mukadzi nebanga cheko kurova mukadzi nebhotoro handimaona kurova mukadzi pakaipa vana vemazuva ano magmo vakafanana neuku kunge dzemabroilers yadziya handimaona vave matepetepe chikafu chavanodya chaicho makore ano bhodhi dzavo mukadzitarisa dzakasiyana nebhodhi dzenyu vana mai imi masvika kuma78 years handiti because chikafu chamaidya even kudhara handi makakura muchidya chikafu chakanga chaita kuti muviri usimbe udii lokuti vana vatinawo mazuva ano vanorarama nemakfc mafuta ogoga vanorarama nemachicken licken vanorarama nemapisa takura tisingazivi mapisa handi mazviona isu tatisingavazivi mapisa chitavedikwa kufuna chinonzi pisa handi mazviona saka magmo handika very fragile anorohwa kudaisa anobva adonhera pasi obva havasi sori yenyu mapiano mucomment section sori yenyu mapiano hamusi fit kunge isusu munotadzika zvakanaka chaizvo makaumbikana mune masipika enyu ekusurisa akakura amunenge muinawo handiti but pafitness chaipo hamusi fiti sesu takura chidya tsambatsi isu takura chidya hubvu isu inonzi tubvu takura chisenga matohwe isu shaya idzi dzaita kunge dzedhongi chisenga matohwe mazuva ano hamungaritsengi dohwe imi hamuri goni kutokupa mashukucho chanzi this what is I don't eat this maputi ane rafage chochowaya takura chidya maputi isu zvekudaro chakundoyamerela zvimosandisa kutyoro mwana mazano ndozviona chinhu ndikatenga maputi munomba ndikabvanawo maputi kuzimbabwe munomba havabati ndosvika pakungopedza ndichingotsenga ndoga nemaba wacho ivo havabati havatomaziva havazvidikwa izvizvozvi vanodya makaladi maputi mamwe ari munhu ese yanenge akapopiwa akaita makaladi so ekuti ukadya shuga yoga ukamadya ishuga yoga ndo vanenge vachingodya handivazviona saka muchirova vakadzi pepaika tangai mafunga tangai maziva because nyaya iri kuuya pana paiko zvine zvidaiti nao tiri kutsvaga mondi ishi tukuitsvaga ende mondi iyi mangwana will make you famous tichameka sure kuti in every page so vemapage vese vari pano ndikumbira kuti pandichaposta posti yemunhu ushu handine matozi ake toraiwo muise kumapage kwenyu handi torai muise kumapage ngatisheyei vanhu vakadai so they don't deserve kugara mucommunity handi mazvona they don't deserve kuti vange vari rumin anofunga takatiza but hapana kutiza because even nemweya womufi who still hound you you don't get to kill mwana umwe munhu sehuku and then you run away munhu waiudza kuti ndinokuda ndichafa newe ndine-sure till death do us wozoura you take mweya womunhu into your own hands who are you god unoshora mweya womwe munhu and you think kuti everything will be okay tailanyisu kulanyima uyo atombomaziva na dziya dzinonhuhwa dzinonzi kudai dzatai chakata dzinonhuhwa dzichakatedza taidzitsenga mai mwana tichidya tsenga dziya tichidya dzimwe dzainzi dzichitsenza dzaitisa mazino red so taidya izvozvo mazuva ano hazvichadyiwi zvehakuchina macucumber munovhaira nawo makabata zicucumber riya ramunozomboita varume riya ramunomboshandisa sevarume zicucumber riya isaidyira macucumber ida neminzwa emumunda ari healthy achairima rine minzwa kudai tichibeza minzwa kudai so tichidya iwayo ari healthy enyu aya makuchidhesa kuti nhasi murume mangwana wozoridla mangwana murume kusura mangwana woridla tikutomaonawo nemima pia kutomaonawo nemima pia nesu hatizvizivi isu handimaona takadya zvose zvino takasimba mungatisikadei kufuta
mabhonzo dai akasimba tiri zvigwindiri pakamutenda chakadai ndosaka muchikotwa zvimbuya chichembere kuchembera mufananidzo wenguva yakareba kutaridza kuti tiripo mazhinji mapiano haasviki kumafotika because muri magmo ndosaka muri mapiano hamusviki kumafotika kuti kunotoneka kusvika handisi maona saka imi varume please itei kuti let this be a lesson mwana womunhu harowi kana zvaramba siyanai kana zvaramba zviri nani I will respect kuti uye nemwana wangu kuti inini hazvichaiti ndauya naye mwana wenyu uchitorai ndogamuchira mwana wangu pane kuti mwana wangu auya ari mubody bag auya ari mubody bag hazvigoni hazviiti right regai tipinde kunyaya yedu shoti nyaya yacho yangondibhuwa so saka ndandotongoda zvokutongotaurisa nezvenyaya yacho kuti yatongondibata sokuti but why vandingondibhuwa sorry gaindibate okay ava ndive ndikiri right zora volume joy whoever hello sisimele hello vasikana maswera seiko tamboswera sisimele taswera chiti nenhamuka vasikana zvakaoma sisimele zvakaoma tichitori mushoko right now aiwa mungambotadzi mufunge kuti vamwe vari kudya krismasi muri kuchema naini zvakaoma sisimele zvakaoma hatinakana neremuromo right now even kudza vabereki kumusha uko zvakaoma right chii chakaitika ndozati muri parufu sori henyu but toda kuziva chakaitika kuti mondi iyi we should make sure we join hands atsvagwe pahari and you never have peace of mind and pese pachafamba chafamba chingocheuka because change achingotsvagwa chine nevanhu chii chakaitika chakaitika sisimeli ndechekuti sisi vedu ava vaigara kusprings nemunhu uyu like seboyfriend akasina kana kutombonorora saka vachigara vese springs like vakatanga vachigara mataurwa azviri kuitwa acho vakatanga vachigara vese kubva kwemurume saka kumayati saka vachidaro murume uyu akagara ari abusive zvekuti murungu wacho akatomboita kuti aende sokujeri amuripoti amuripota nenyaya yeabusive because aingogara achirova mukadzi ndobva avharirwa saka hanzi avharirwa kudaro ava sisi vedava nenokuti mwoyo wakarwadza here kana kuti chii ndobva vatanga kutsvaga mari nemaloyers kuti vanomubudisa pangasunga kujeri saka arunzi anga atone 3 months ari kujeri koko ndobva wazonotsvaga mari kubhadhara maloya unongoziva futi zvekutsvaga mari yacho zvaseri zvekutamburira mufunge kubudisa mhonzi iyoyi mujeri ini amubudisa hanzi anga ane 3 months saka paangamubudisa pa ndopavakatanga futi saka uyu achiri kujeri uyu mukadzi akasara chomerwa neupenyu zvokuti akanga atotsvagwa umweni kubaiswa pakati chiperi kusprings ikoko kugara because murungu akazovabudisa kuti ane violence yenyu yamungarambi muchigara pano saka ndobva avabudisa anga agara ega ndobva wamerwa neupenyu hamene umari vekumusha vakasangana nawo ndobva wataudza aimini upenyu hwakadini hwakandiomera saka mai vakati inini kwandinogara kune dzimba dzakachipa dzerailway handi tinogara tese dzinoita at least 300 rand saka ndobva vatomutora ndobva vaenda handi vasakutangana next door mayava atompa futi chiti tatadzwa ndotonongodyawo patarara zvese handi vakagara naye saka kusvika vatozomupira rumu yavaigara iya ndobva inomutsvagwa ipapa next ndobva atanga kugara ipapo saka pakutanga kugara ega ndopanotanga kufambira nyaya dzekuda kubudisa murume wake kusvika murume uyu abuda murume uyu haana 3 weeks abuda mujero maanga afungwamo ndobva vatanga kugara naye hanzi paakatosvika pane vamwe mai vemusouth african mai vepapo hanzi vakatoti iwewe ndokuziva like aitozikanwa nembiri here uyu yes fight hanzi saka namai vandakatoti ndobva ndatobvunza musikana uyu asi ndakabvunza kuti chigebenga icho wakagara nacho sei because ndomuziva munhu hanzi apretenda kunga munhu anga ari right akutoita kunga munhu ari right vagara vese hanzi saka mukugara
mumba umu hamusi kurwiwa right. Hazaigona kutorohwa zvekuti mese maisazviziva, but sometimes usati kutoziva situation iripo taingoti kungoziva kuti totonopadhoo kuti there's something. Kana tanzi aitozobuda azvimba meso echiti ndafa mumba umu zvekuti taisagona ziva kuti pane zviri kudini zviri kuitika mumba umu achivarova. Takati musa 23 takazoitika incident yekuti abva azoshaya kudai. Hanzi akatanga kurwa ndobva amurowa. Saka mai vepanext door ndobva vatomhanya vanzi vamberi. Pakusvika hanzi atomubaira banga, atomubatira banga kuda kumurowa pachipfuwa. Saka mai vavati akandabva ndamira pakati kuti uraya inini kana uchida kudini uraya. Ndokumbata kwavakaita hanzi atorohwa atoita mared ai zvese. Saka mapicha mamaona ndamaona imi zvakaoma. Saka hanzi vakatomira pakati pavo ndokuzonunura kwavakaita vachirwa kudaro. Mai vemusouth african ava vabva vadaidza mapurisa vari kusei. Saka vabva vadaidza mapurisa. Pakasvika mapurisa, hanzi mapurisa akasvika pagedhi kwakuita kakurisa huta kaokayakaya. Hanzi bvatona kuti panapa pasati hanzi ndobva angotora bhaketi semunhu ari kurasa mvura pasi. Hanzi ndobva akabva angotenderera kutura hukuda kurasa bhaketi kwakutomujamba. Saka mapurisa pavakasara kubuda mumota anga atojamba atiza aye. Uyu angatove unconscious atoveka unconscious ari mumba. Saka uyu akabva atosara ari mumba. Ipapa pahanzi angasati unconscious zvemazoona zvesve. But saka hanzi vadaro vabva vasara vataura nyaya nemapurisa. Mapurisa akadzoka pano mutifonere toda kuti timubati. Saka ndobva vasara paya hanzi vasara. Saka pane mai hameno zvekumalokesheni zvisinezi zvakamuka kuti mai vekumwe lai shamwariwo zinobvira vanhu vacho vari vese kuti murume uyu akanopinde nekoko kwamai vaya here kwakunozoti tiri kurwa nemukadzi wangu but inini ndakutaurana chini nemukadzi wangu ndikumbira mumudaidzepo auye titaurira. Saka mai vaya ndobva vafona kuti iouya kuseri kuno murume wako ari kunogwata atotaurana nemimi kutaurira. Saka hanzi aenda iko ubva atoti hanzi kamai vepanextema anototi iwo watikuregedza kuenda nesituation yawari nekurohwa kwawaitwa ka chidhara pamba. Hanzi ndobva aenda. Actually mai ava vakangodzifonai muti hanzi ngai pano musataura kuti ndini ndiri panapa ndodoti auye titaurana. Saka mai avavo havana kumenchena kuti munhu aripo murume wako uyu. Vakangoti uya kuno ndinyatsonzwa nyaya yako. Uyu achisvika ndokuzona murume uyu andokwadini ndokwaari. Hanzi ndobva vanyepera kuita kunga vataurirana. Mai vaya vakati dai ndakavagadzirisa vakatoti taraita akati taruwi mukadzi wangu zvapera. Hanzi dzadza kuma10 kweusiku. Hanzi ndikati hanzi ndobva taita kuenda kumba. Hanzi ndikatoti musasaenda. Hanzi ndakati takuenda takudini maita basa matotikadzisa. Saka hanzi uyu musikana akaramba akati nezvamboitika ndiri kumba chimbondisiyai ndivare kuti kumoku nhasi. Kana kuri kwamukadzi wavo hanzi ndobva akura. Kana mai vaya vangati vagadzirisa ndobva vabuda. Mukubuda kwavakaita hanzi ndobva amubata muromo kumusunga muromo. Ndobva amuzvizvidzira kusango raaka riri padhuze neikoko. Vamuzvizvidzira kusango ikoko hanzi ndokwakanomurowa yatomboite. Kwaakanomurowa akamugura mbabvu. Ndokuti akatanga kutoita internal bleeding ari kusango ikoko. Hanzi ndobva amuvisira murimwe gomba atoti afa. Ndokuti hanzi akaita kuenda kudai. Saka hanzi pakatoona akabva vanoti munhu anenge afa. Hanzi ndobva atomukandira mugomba. Saka amukandira mugomba imomo ndobva aenda kunotora tombo zvekuda kunopedzisa kudai. Hanzi saka ndopakabva pekuda akati usandiuraya ndidzosera hako kwawandipisa. Handichatauri zvako nemazita. Ndidzosera hako kwawanditora kwamai nhingirikini ndiende zvangu ikoko but usandapota hako usandiuraya. Hanzi ndopaakazomusiya ndobva angonomusiya ari kudhuze ikoko. Hanzi vanhu kwatozomuona akarara murodhi. Kwachitoti ndiani kwachitoonoti ndiye kuchizomumhanyisa kuhospital. Then kuhospital ikoko munongozivawo zvemuno zvacho haana kunyatsosvika kunoatendwa zvakanaka. Then ndobva atozoshaika musi wa25. Saka murume uyu kubva zvakamutiza amusiya ari mugomba chiti afa akabva atodisapia zvachose kusvikana nhasi. Haana kudisapia. Zvakaita musi wakamusira mugomba. Hanzi mangwana achona
kuti handasaka vakatosara vomadzingirira havanozomuona then ndopakazomuka makuseni acho vakutaura vanhu vecommunity yacho masouth african vakutotorawo pfuti vapiwo vakutotora zvinhu vakatoda unomutadza tonomuuraya like izvezvi atori nemasouth african ecommunity iyoyo they want to kill him saka ndokuzomutaga havanomuwana hanzi vaitosvika vachitogogodzira mukuku yega yega vachinogogodzira havana kumuwana hanzi anenge akatobva musprings imo kuti akabva ane mari here akanga ane mari here yaive nayo saka angabva musprings angabva nei ende imonti munoziva guys mapicture andaona kandarohwa nehana mwoyo wangu udza kuti ura hwangu hwavhunduka so ura hwangu mapictures acho mukamaona kana nemunonzwa tsitsi vasikana pacho paakanga adonha ipapo makambona kuita deformed makambona kudeformwa kuitwa deformed nemunhu wawaidanana naye munhu wawairana naye machira everyday ndichakutaridzai mapictures acho muone ndi I'll show you pano munyatsoona saka iwe uri kuumana mukomensection ndanzi nanzwa kuti munhu akafa akazviuraya mukwane mutaure kwamaswera guys munhu akashaika nekurohwa nditori nemapictures akatsemuka mbiri wese uyu nekurohwa zvokuti ndofunga ropa rakanoklota nemumusoro nepai here handizivi handimaona saka vanga vagara nguva yakareba zvakadii vari vese nezimbabwe nezimondirira zvaitorwa kunge zvainzi 2 years vanga vasina mwana vese aiwa vanga vasina mwana wese saka uyu hanzi ari kuti hanzi aimurwera kuti taura chokwadi kuti penda ndiri mujeri wakasara uchidanana nevarume vemucommunity munomu hesh musikana aya anga ne mwana here chidokumba anavo vana hesh ya anga ne makore mangani I think 41 hesh zvino 41 kungomai vakuru kuya kuzongorewa nechimunhu icho chiasikana mavaten city msa yaya saka paperwork yacho maita ari kuenda kumusha riini nai kana kuti muri kumuviga muno zvinhu zvazviri kutonetsa simeli zvokutoti nyangwe mari dzacho hapana tikudoveza kutoti tiunganidze hapana chati tatombofamba izvezvi ko madi chingomuchengeta yenyu kunoko menoka munongozivawo vabereki kumusha and zvezvokuti munhu haana kurwara mongozwa endi munhu its not like aizikanwa kumusha aisatozikanwa mukwasha uyu zvaingova zvokugarawo neboyfriend muno musouth africa munongozivawo zvaziri ya pakaipa saka ari kuhospital izvozvo vabereki kumusha varongochema kuti ndigire henyu mwana wangu kana achiri chibhodhi chingouyai nacho zvino vabereki ndo panonetsa ipo vane munhu zvinoitika vabereki vanenge vari kumusha vanenge vachikana pashayikwa kudai so munhu ashayika vabereki ava vanoti uyai nemwana avazive process yekunza munhu kuzimbabwe kuti iri bhodhi kuti inodhura sei yakamira sei munoona white zoti joinai mafuneral policies muri kuona patishaura kuti joinai mafuneral policies pape amuteereri munenge muchiita kunge zvinhu zvisinga kunge musingafi kunge zvisingasviki muri kuona mai avazivi zvinenge zvichiitika kusouth africa vanongoti ndiwigireiwo mwana wangu ende vari kumusha zvipo vari kumusha mheno kudipu kumusha chaiko chaiko uyai nemwana vatori kudhipe ende havazvinzwisisi kuti kuendesa bhodhi kuzimbabwe zvinorevei isusu taakutongonzi chero maunza mwana wangu saka munongozivawo simeli izvo zvokuti hauna cho uri kumbotarisira endi munhu haana polisi zvinonetsi I just pray and hope kuti kutounganidzawo saka hapo nawo hapana chatogwiti I just hope kuti muchabakwanisa kubatanidza henyu mukwanise kuindisa I just hope kuti muchangoita nepamwe but yo mapictures ndapiwa guys ndinawo zvandaida kuti mutange manzwa nyaya anditika then mapictures I'll post them after my life saka zvachaita nzvokuti ndichatanga nambopa vamwe maadmin kune ndikuri kuwhatsapp kuti vafambe nenyaya vaposte nyaya then mangwana pamunomuka ndakazara kudiaries ndichakanda kumadiaries kwese kuti mudi muone nekune mamwe magrupu ese andichi saka ndachikumbirawo guys kuti vane mapeji avo vane magrupu akasiyana siyana please torai munhu uyu wandichaposta uyu momukanda anonzanika zvesta rake handizipozi profile picture yake iripo ipa Facebook anosidina ndipei zita vanhu vaindeko pafacebook yake angakanzi ningireni Sydney chamunogwa guys imanyai kwa Sydney chamunogwa so andori nefese chimondi munhu wacho so ano nefese chimondi
antorine face yechiboy yechibhanditi yesignature munogwa saka chikukupa 2 minutes kuti muchimanya chimanyai munoona signature munogwa munongonoona musataure zvakawanda kuti munongonomuona chete kuti account set yabviswa mapicture chakanda mangwana nemusikana nichakutadza izvozvo emukadzi nokuti haangaiti kukanda pafacebook tinoblokwa nabusuka haiti kukanda paplaza hatingaisi muchituna let's respect the dead pafacebook I'll just show you pano kungoti ushu moona panga akakuvara akarohwa handiti so I know a lot vakadzi vari mazvi izvozvi as we're speaking right now munoona tema vamubvunza kuti muri kuuya pangu live nguva ipapaya ndichiti ndiri kupesa vika ndiri kuuya ipapaya muchibva kupedza imimi ndine mwe mukadzi anga achifona murume wakatomuti ndiri kuuya kuzokuuraya nhasi izvozvi as we are speaking right now ndakuti abuda chinda polisi izvozvi atobuda chinda polisi nofunga saka adzoka dei anga adzoka arimo mucomment section atobuda chinda polisi ndichatira kufona right now ndizoti aende repolisi kwanzi kudii murume wachotora kuti ndikuya because mukadzi ndakafamba naye tikaita protection order zveshuwa uyu akatikaita protection order ndimubatsira ndiri kuno ikabudirira murume akaseviwa murume aseviwa ndopatanga izvozvi azisa message yepo ndoti anzi nepolisi anzi kudiwa court anoona paango receive manje ndopataura kuti right I'm going to kill you. So azvinda kuti chimanya kupolisi unovaudza kuti ndo mashoko aunza iwa yaya saka wamanya kupolisi asi nichamufondera izvozvo tizoti wafamba sei kupolisi ndiri pano anti mashona so thank you vasikana thank you very much ifambisai basa vedu we just pray and hope kuti isiso iko zvino izvi munongoziva kuti tiri kubva muchristmas vanhu takaomegwa home asikana tato izvozvi takutaka kutofusha makabheji ajanuary tingadei tambobvisawo pashomani pashoma but tabuda muchristmas zvinhu zvakati tiomere ndijana handiti saka tikazongowana wanenge achitinoda kubatsira ndichangova nhamba dzenyu handiti then ozodii then ozongoyawa chikanda uchanenge akanda andimaona sifesesi dzinake nitori mhashu inototyisa andimaona anitori nge mhashu chaichaiyo antimazviona so maita basa asikana regai ndichakanda mapictures nefacebook profile yacho kuti vanhu vakwanise kuona family hanzi iri kuda kuradzika amai ava mai vari kumusha vemufi vari kutihunzai mwana chero akafa kudaro chiunzai bhodhi vabereki remembers vanenge vachembera vari kumusha kakumareserve havatozvizivi kuti kuunza munhu kumareserve uku kwakamira sei kunodhura havatozvizivi hanimaona vanenge vachiti ndigirewo mwana wangu kuno kumunhu ana polisi hana chii aigara navaboyfriend vamuboyfriend havakasangana nawo mujoni kumba havadozikamu hati munoona pane patisiki pacho mukadzi yanga nevana vake kumusha atofasina kana kuoneka vana vake vana vadzatovenherera vangu vachigara namai iwoya kunoku wagara nagiribheti kunoku giribheti asikamu giribheti ari kurova pamusoro pezvo hanimaona saka ndo mamiriro azvakaita hanimaona alright thank you very much vasikana god bless you regai timbonzwa kuti aufa but ndisenti nazvo I'll make sure kuti muchangoona thank you very much my dear god bless you ne okay sisime alright sharp okay bye right saka guys is why it's okay to be single right it's very much okay to stay single than to live in a broken marriage and ndinoshamisika ndichona mchitera kuti kuroro inangu single kuita single kudi kuti unge marriage kasodi and mu marriage mune marriage ma blessings guys blessing ya marriage ukona wapinda mu marriage nemurume anoziva mwari anotya anoremekedza asingakurova asingadi iropafadzo rako handiona tenda mwari nazvo but vakawanda vari kushinyira varimo abuse dziri kuya nepakasiyana siyana vari mukati memarriages imomo handiti right kana uchinge waroorwa hatisi kuti kuroorwa kwakaipa kuroorwa kwakanaka handimaona kwakanaka chiti kuroorwa kana marriage yako ichizofadza because marriage guys you're not supposed to be crying like an onion handimaona hafangunge uchichema kunge uri cheka onion ufangunge uchinjoya marriage but ukona marriage yacho everyday uri kuchema vasikana I am talking as a mother ukona marriage uri kuchema everyday uri kushungurudzwa everyday it's okay to walk away guys it's okay to walk away handi muri kunzwa it's okay to walk away varume kana maona kuti une ruoko rwekusangana nevakadzi vekuti vanokuisa pamiedzo kuti unozvipesa unenge wakuda kunzwa kurova it's okay to be single as well and even kuvanhurume it's okay it's allowed kusvika 40 years 50 years uri single and kana nokuti kune vamwe vane ruoko rwekuti mukadzi sewasangana naye anenge ane chipembe chemukadzi chekuti chikatotanga kuda chototi ndiuraye kutokunyatokonya pamwe vese ndio vanongosangana navo vakadaro andiona it's okay to be single as well live your life uri single wakadaro handiti hazvirambidzwe ndazvimanikidza imimi vari mudzimba stop giving pressure kuma single ladies and single men handiti
Stop giving brain to that nayo zvakomba uchawani kwa rini nei baba imi zvamatochembera saka ucharora rini. Stop giving them pressure. Sydney mchamunogwa. Stop giving them pressure. Murukunzwa. It's wrong. A story for another day. Mina ndikutaridze Monty. Ndo vaneta kundota kutonzwa mudumbu cheke. Monty. Face ye Monty. Face ye Monty yomukuiona iyo. Sho kwinda kunoburisa munhu kujere, handiti kunoburisa munhu anonzisirwa chamunogwa ushu nemukadzi wacho ushu. Hanoona then ndakuchikutaridza yandikutaridza iko zvino izvi manjikaizika kana vane moyo yakadai musatarisa picture iyi. Handika vane moyo iri light, don't watch this picture. Ndio yaita kuti ndiyo takagumbuka so. Handimaona ndio yaita kuti ndiyo takagumbuka yoyi. Handimaona saka vane moyo yakareruka musatarisa picture ishi. Handimaona musatarisa picture iyi ndio angari ma final ma last moments ake. Handiti mukadzi ushu. Maona ndizi. Andimaona. Saka guys, ndichamposta zvakanaka mangwana apa ndo pangari ma last moments ake. Andimaona ndo angari ma last moments ake. Andimaona saka ndiziva kuti kwanza kazviuraya kuti muri kuona picture iyi muri kuona kuzviuraya pakadai kuti muri kuona kuti munhu atori unconscious, munhu akatoparara akatotsemuka akatoparadzwa. Handisi handimazviona apa ngari mukadzi akasvika sechigagaigwa chemukadzi. Handimaona zvapasisina imika zvakaoma. Inyaya inzvo ndibata ini imi vanhukadzi veduwe siyana ino kuti kana mangosangana nezvirume zvenyu muno muSouth Africa munomu mungonogarisana kumba kwakuna manoziva kuti uri kugara nani munhu yenyu uri kugara naye hazikamwi hazvidii naini. Zviri kumbonyatsa kufamba sei mujolomo? Mujolo kugana manjani mwe mujolweni kugana manjani he zviri kufamba sei kumujoloko? Wangosangana nechidzoi chako uchizivi haumuzivi. Mangosangana mujoni muno mwanyepegwa ndokulava mina ngokulava ngofo kutonyengwa nemunhu handoda kuchengeta katigarise. You quickly move in nemunhu kutosiya stay in kwako zvikara zvakanaka kumurungu kumanya kuenda kunogara kuti move in nemunhu move in yekuti munhu akuuraye akudayobereka vasi kuziva zvino zvinorwanakidza here. Maikumba ungatisira kuti Christmas mwana rutumira ogosa reva navake reChristmas maivorisiva message kumusha kunzi munhu akuchina urayiwa. Stop it guys. Stoti kwa dzimwe imhepo pa 41 mhepo dzazongosunga pa 41 baba vevana vake vakadi kumuraya. Pamwe hapana mhepo guys. Zvimwe zvina we just need kuti tingove careful. Varume vamunosangana navo mazuva ano ava vazhinji vacho they are toxic. Varume ndoda kuti munyatso kuona. Let me give you this example. Kana sorry henyu chatsika mukadzi me vakawanda handi ndichatsika mukadzi but nyaya yakadai inorwadza hani mazviona regai tingozvitaura. Tasemona kuti pa Facebook chaipo apa varume vakawanda vakuita kunge vanopfeka mapitcoat nokuisa mapads ndo vakuru vekucreate maghost accounts ndo vakuru varume vakuru vaito zvinezvi vekufamba vachituka vakadzi. Ukaona chituka vakadzi wasingazivi waona pa Facebook apa mucomment section nezvemubhurugwa make murume unototi kuda vanozivana. Munhu akadaro osangana naye muSouth Africa muno mukonzi ndichakuroora anenge achitori nebehavior ichibhinya behavior imwe yaiya handiona wotogwa nemunhu yama kunogarisana pakadaro. What do you expect? Unoexpecta munhu akadaro achisimuka achinda nokuroora iwo agoita mubaba chaiwo. Come on, let's be honest guys. Let's be honest and realistic. Right now pa Facebook up if 50-50 utoxic wacho varume nevakadzi 50-50 tozati vakadzi ndo vemakuwa isu vakadzi ndo vegodo isu zvatoziva handika vakadzi tisu vehasha isu
but iko zvino i50-50 anotouya muri mapanogona tongouya apa chokwadi muri mapato tongotaura kuti hachi muri nhingirikirini hanimona mose uri nhingi yemunhu hakuzivi haumuzivi anongosiya kada zishoko rake iroro rinonyadzisa otobuda oenda varume vachavhundiki kungoudza vakadzi mukadzi wese wasangana ipafeza haumuzivi wangoona picha wangosangana nemunhu izvozvi pawangomuona mucomment section makwanina kuwirirana akutonzi zihure kudhara zvaityisa iko zvino varume vacho ndo vave number 1 kutaura mashoko iwayo ndo number 1 kuita unhubu hwese saka mukatota pressure kuti ndapinda marriage chako monogara in the 2-3 next 2-3 years what do you think will happen type dzevarume ava be careful guys handisi kurambidzai kujola but vakomana vaveko mazivano varume vari kutaiteki kumasure mazivano handitika avasi varume handizivi ndingati kudii andizivi anenge tori number 1 nemagosti munhu wemurume magosti 4-5 kunoterroriza vakadzi vasingazivi pafacebook apa asi ane chokwadi moti chii chinobuda pakadaro chii unotoona kumamwe magunde mamwe mapeji magroups ari toxica varume number 1 kukomenta ikoko ndo vanenge vari pamberi kutukirira vanhu vasingazivi vanurume. And then you get into a relationship kana ine marriage nemunhu akadaro unofunga tunga mchinja. Sorry, handisana tsika mukadeni ziyanzva dzangu dzakawanda, but hanzvadzi sometimes we need to tell each other the truth. Handisi kutukana nemi, handisi kudini, but tinodzana chokwadi mune zvakanaka kuita kuti iwe unozonofunga wawo wega, unozonoita introspect wawo wega kuti but wangu vachitaura nemi kana vachitaura chokwadi, kana ndiri kunyepa aiwa sorry henyu, kana ndiri kutaura chokwadi mimi you know the truth, munoziva. Ku group remakuwa varume number 1 ndo vanenge vari kukomenta, ku group rechi number 1 varume kune ari pomwe madiaries angu hanzvadzi dzangu dzandoziva pano dzokuti makomenti malive mazhinji guys, ndofunga munyesona mazana muone makoments angu ini munozvona malive mazhinji emasiti you don't see my comments. I've told myself kuti sometimes mamwe malive ka handi benefit handi vaki ndoda kungodarikwa nazvo, and that is my motto ya 2022 yoyi hanimaona. But mdzimangwa unogona tasoda uchiona kudai soka utuna top fan redure panapa ka zvariri komenta uko kuti nemwari wejesu apa iyanzvadzi tadzoka pano zvedu totaura dai ndisaka ndiri kudai because ndito zvandoziva. Handizokwanisa kuti ko haufa nzvadzi munhu nemunhu neFacebook yakanti nedata rake nefoni yake hazvizoiti. Hazada kumubatsira, handina kuona uya ndikupe namba, kana uri kuda kubatsira unondibata kuseri ndokupa namba dzavo wovabata, but make sure kuti ukutaura mari uri kuisa mu the right hands. And it zvakaoma skana. Saka sorry henyu guys, ndo apa panhasi apa pandonyeta tinayo. Kana urimo mu relationship yakafanana neyanga ichitaurwa apa, relationship iyi toxic, before ndaunza nyaya chitu, let me call that ningirikiri muningirikiri uyu wangu uyu ndinzo kuti adzoka police afamba sei. Zvogwadza but hauna zvaungaita zvongorwadza. Ndakakufungira vana vasiyiwa namai vari kumba kuti saka izvo zvisiyo nai vedu vari kuwasei mai vacho. And joinai funeral policies guys, joinai funeral policies. Trusting me vanzvadzi yangu iwe yes waindirect police ndiko kwandichiri good vari kuedza kuvafonera baba vacho havasi kudaira foni. Saka ndazomboedza kuvafonera badaira yangu bva ndapa policeman vacho tataura zvanzi nditomboda kutaura nemi ndatoisa nyaya yangu kumalawyers, saka nemusiyana nemi handitaure nemi. Hazvina basa, but chiripo chekuti threat yavataure kuti ndikuya kuzokuuraya nhasi iyoyo ndo yatiri kuda. Threat yoyo and tinayo, we have the threat and inini I know it ndikuiziva. Sorry my phone yangu panotaura neudai ndiri kurecorda so that if anything happens ndinazvo. Turiko kumapurisa ende vararamba vachingondisira mamessages akawanda uyo anga achitomaverenga mapurisa acho hanzi iye wane maboyfriends mapurisa uri kumapurisa ikoko uchaperekedzwa nekumba hechi zvakawanda zvakungoramba vachinyora
a lot. Saka mpurisa azondiudza akati no, the reality haisati yasinga musoro memunhu uyu. The reality haisati yasinga kuti protection order inoreva kuti all right, no problem. Saka kana wapedza uzondiudza kuti haufa. All right, no problem, but be careful kumba usavhurire munhu to wasingazivi. All right, iripo. Right, that's one lady ushu andichika wandinayo wekuti ari mu situation iyoyo mwana uyu ndashanda naye ndofunga for the past 3 months mukadzi ushu ndishanda nekubva pavatanga. I tried to speak to the husband, ndichitaura naye kudani tangu aita kunge mwana nonzwisisa, ndichipedza kudaro mai mwana ndichingopedza otaonza kwaona noniripotera osara achidhugwa kurowa kusvika ndaona kuti isaita hande kupolisi, tikaita hande kukoti, tikaita protection order and everything, akatobuda mumba imomo murume akaenda kwarugara mheno, but now asisamidze kuti kuda kuya kusokuraya ndiyenda ndi muti usiku unohwa wati usina kuenda police kuno report this ngikiri not at lucky enough ndakamuzisa kuti recorder kunokuti pane abuse apa recorder kuitira evidence mufoni mangwana antimashona. Saka guys, nani enjoyable urutara nyaka dai so umwe munhu akunyora mu comments chanzi but takakona iwani muri ku live yake tina chikomenda paita na cookie. Did you see my comment? Did you see my comment? In any way ever that I go, people are vachitukana, I go and try a peaceful message. I put a peaceful message. You should have seen wakaona comment down the this is not healthy, guys. Gadzirisa taurana ikuseri. You are all people, your sisters, taurana ikuseri. Those are my comments. And the end of the violence, Shamuno Interachin, you to make them sure that Famane Bora, Command Dion 21, 2022, Famane Bora, Tiskumira, Murabem Chandra Majam Gama Drama is no, I don't do that. You can see me panning and Diripanenda Shikai Papo. And the pockets because Ketina is a mamma, don't trust to Munina. Kanashikapo Manitega in Dikaindapo. Kanavachinesa and just Munosara Montivega comment in that race. Could he be a sister's keeper? Be a sister's keeper. Fix your sister's crown. That's my comment. Could you even sister's keepers? And it doesn't pay. That's what I do. So, unushamsika tumomuna kwa so unayokuti ndakakona kinira kana wandu wana nchizo yore kuti tukana istere uwe na yopano uti ndaiona ishi. I don't do that. I don't do that. Saka guys, kana uri mu relationship dzakadaro, please, it's never too late. Budai change chagama munhu anokubatsira wokutaura naye anditika chagama munhu wokutaura naye taurana na Andiselina chagama mai vakuru vazere pano padiaries ndopana na mai vakuru vese pana find vana mai mu comment section mutore navo uende kwavanotaura navo animona ende munotaura navo vakawanda vana mama vazere pana pana usingavazivi come to me ndinokupa one mutaura navo vanotaura nevanokubatsira usafire mumoyo usafe mukati andika usachire mukati usafire mukati uchita ndinokuudza handiti I always tell you guys sometimes it's better to confide in a total stranger than muhama dzako because a total stranger aifambi nyaya dzako haikuzivi inoende pinewe nenyaya dzako apana atimashona. Saka uzororo pumulani guys inini njoya ndinotaura pano is there handika iripo anditika iripo zororo pumulani ukafira munokobhadhira mari yako mbijana ndiri kukuvigirai zvizere pavhiki rinotevera apa ndichitozokujoinisa ipano vanoda kujoina handiti haurambidzo kuna nojoina yaunoda handiti unokwanisa kuna nojoina yaunoda asi nini pano padiaries ndikutaura nezvezororo pumulani handiti dafs ndiyo yandiri kutaura nezvayo kana uchida inini ndo yandiri ndo ine vanhu vakati wandei handitika vari pano kana uchida iwewe unojoina ipapo tichauya ndonyatsa uyai titese joine ndota zakadra kune vakawanda vakatojoina vakamirira chi makadhi avo handiti takatomirirawo makadhi vakawanda vakamirira makadhi na makadhi ndakalipiwa udhara ndakanotora ndega actually hanomaona. Saka joina imafuneral chi police aya ukanzi wafiro wafa kana vakati chichiyongo chibhedhera zvakanaka ewa tiripo kaisana simela mungotiziva ka zvina vasa tutoshanda navo kana vakanya tutuzoka palive handimoiketa game racho handimoniziva kana vakanya kuti munhu angongo chibhedhera una kujambira ngo chibhedhera zvakanaka wafika ona kuti wafa iwe uda tokatora chichichi ndouya pano guys ndo kutoenda kuhondo moziva tutopfeka futi dzedu dzedzi ane makamafila tichoenda kuhondo ndotora chihera wangu ya ndakaenda naye uko taenda kurohwa kwekuya ndoti hendi toinda masivanda toinda ikokuya masivanda animashona. Saka joina imafuneral policies guys ende kana majoina musajoina zvokuti majoina mobhadhira 2 months maakusiya. Mafuneral policies akachipa guys akachipa kudarika streetwise bucket hanimona yakachipa kudarika streetwise bucket
funeral policy. Because you find it you are paying maybe 100 and something, and less than 200. Kana shizo depend not uda ipi. Ikapinda 200 and something ndio wachuza kushika ikoko. And simaona. Saka ngati kufarira kudya nyama dzemafuta idzi 3 twice bucket. Ani maona. Tichitedza kuti titore ngatirongeke, ngative vanhu vakarongeka. Zvikuru sei diaries. Ngative vanhu vakarongeka. Zvokuti ukanzinasi wadai so tinozoya tichibatsirawo pachikafu. Ani maona. Tizoya tichibatsirawo pachikafu kuti alright chikafu noti funeral policy izopika chikafu. Andika isusu tizoya toti alright mari yechema iyi chitengewo chikafu munhu aende kumba police yako inenge iripo. Ani maona. Saka ngatirongeke vasikana. Saka musaenda kure. I'm coming back right now. Stay tuned. Trikuuya handika ne nyaya mkwasha mboko. Handika ndoda kuti mudzidze zvakawanda pazvidzidzo izvi panyaya musangoya kuonagirwa nenyaya moenda. Anti maona musanakirwa nenyaya moenda. Anti muri kunzwa. Musanakirwa mobva madi mobva maenda. Ava vanoya alright tigaitidai so tingatita zvinhu zvingatotinetsa pana papa. Isusu atidi kuigirwa zvinhu zviri negative kana kuti chi. Admin muri maida comment section takudzwa sorry you don't get to come here and do this pano and bye bye, and you don't get to come here and bring zvinhu zvavo nyaya dzakana vakapanana nyaya mari dzavo kuseri vakapedzerana unoziva sei isusu tokwana papi. So where do we fit in? Uri kumboona Lorraine pano iwe uri kutaura nyaya wamboona Lorraine pano wakamboona Lorraine waguma kuona Lorraine pano pachitaura mucomment section rini kokana vachiuzivana kuseri vakapanana vigana kuti tichanzwa nani tozivire episu unoya kuda kudzosa nyaya dzakudhara kuti fueling up hondo. Handika mune munhu nenge mutsvaga hamusi kutombotsvaga nokuti dei ngodzati kutsvaga kuti kana mari sina kubhadhara kuti vabhadhara nemari unoenda kwa Lorraine ndiko vakapanana mari dzavo ikoko tatisipo wonodhimanda ikoko wononyora izvo ikoko. You don't get to come here and write here pano nokuti pana vapana mbobvira pakweretwa mari kune munhu handiri kuzvinzwa right. Saka guys musaenda kure tiri kudzoka.